Ladies and gentlemen, we are back again, and izvezvi tane inonzi exclusive podcast. Mawana na Sparks vari kuita ma uncensored, ana Manals vari kuita ma bishu reality. Isusu bana Manals Sparks turi kuita dare redu kwete remachinda rinoitwa nana Marufu. Aiwa. Turi kuita kwete dare rinoitwa nana Apostle TF Chiwenga. But dare revadzimu, dare rematateguru, dare remagombwe, dare redu ratinge tichigara nevanhu vanoshandira zvechivanhu oro zvechipostori oro zvekunamata. So we are going to be talking about a whole lot of things here. Tichimbonzwa kuti zvakamira sei. Saka for a start yatiri kutanga nayo panapa. Tadedzwa na tinokoshesa chaizvo Baba Mutongi na Chiremba Samson. Sparks, netatanga nevarumawa. Tatanga nevarumawa ndika boss varumawa ndo vandasangana navo inini wa number 1 wandipromisa kuti musisanda kudzoka ne 1 million. Number 2 ndakatasa kunoka ndika kuna Chiremba Samson ndo wandakatanga kuona vachitaura nyaya dzenyuchi. Then Mutongi ndo vandakatanga kunzwa inini vachitaura nyaya dzekusawa nemubhodhoro. So we believe kuti pane tumwe tunhu twavainato twasati waburitsa, saka ratinge tivainvite timbokurukure nawo. Plus kwandiri pari kushanda inonzi generational consensus yekuti vanhu we are literally almost the same age, even though zviri pavari zviita zvichirema. Saka nyaya dzedu dzinopindirana, havazonyanye kuita ana baba kuti noita zibaba Mutongi kana tine kuti dare ravo ndo patoti Baba Mutongi, but kana tabuda toti iwe Mutongi welcome Maroka. Yeah. Zizeze zvikufambirana baba. Aiwa bo inini ndafara kuti takuona muri panzvimbo 1 boss madesa pfura ndambonzwa tunyanya yacho itaura mumwe achiti no ini ndine simba rakawanda kudarika uyu, mumwe achiti ndine simba rakawanda kudarika uyu. Saka ndisingazive kuti mukunzwanana here mugona mbotiratidza power here boss. Mutongi aita kundoona kuchera gomba then noisa mvura yaidzike pasi. Zvokanzana na Samson ini ndotogara pasi pemvura pacho. Ayo. Ari kuchorwa nemabhanditi abandeope. Mabhanditi abi. Ayo. Anenge achikora munhu anenge. Ndiye. Anenge achikorwa nemabhanditi. Anenge achikorwa nemabhanditi. Anenge achikorwa ndeselekira. Anyway, I think question iyoyo toda kuona pazobuda mheni pana pazigwe. Question ingati isina kupindurwa. Because angona dazo takazotestana simba ravo panapo. Takazorwa nemheni panapo. So are you in good books now? Kana kuti muchiri kuda kuchikorana? Aiwa paipaita asingachikorani kapepe. Paipaita munhu aitaura simba rake. Handiti Mutongi aitaura simba rake ari kuchechi kwake. Chiremba Samson aitaura simba ravo vari kutemberi kwawandi. Saka paipa munhu aitaura simba rake. Ndofunga naMutongi tanga tisingatoziyane kutoziyana naso. Tosangana saizvozvo handiti. Alright. Kutota. Saka nawo iripo ndeyekuti isusu hatiwanzonge tichienda pasocial media. Isusu tinongoudzwa kazvinhu nevanhu kuti kune nyaya yenyu yatiri kunzwa yakadai. Dzimwe nguva titori busy. Sende nditori busy ndoti tichazoinzwa, tichazopindura. Nachinga mai aiwa paipa hapana kuti taida isusu hatisiri taida kuchikorana, but munhu aitaura simba rake. Inini simba rangu ndinaro rakawanda chaizvo. Saka inini ndogara ndingotiudzawo neevriday kuti inini ndine simba rakawanda kupfuura n'anga zhinji muno muZimbabwe, nyangwe nekuNigeria nekuMalawi. Apa kuti nyanga zhinji apa basi clear kupfuura n'anga dzipi? Tongoti dzese. Ana Musundagore, obviously Musundagore ana simba. Zidatande dzimwe n'anga na Sekuru Tashu chichi. Yeah. Ukaona kana takuna na Sekuru Tashu ndokwedu isusu ndokatotambira ikoko. Ndo malevels acho. Yeah, ndo malevels edu ekuti ayo tichiti ana Sekuru Tashu mazitateguru. Saka kana tina Sekuru Tashu aiwa
mune makutaura zvechikaranga chedu chechecho chivanhu chedu handitika musingataure zvevamwava vane mazita mhendanana vanongobuda buda kuti vamwe vacho hatizovaziye kamazita nekuda kwekuti havana basa ana Musundagore Musundagore sei ndo vane mazita akaya no Musundagore ari kurwa mawex ane power akambokubatsira anondibatsira band ndaona power saka wakariona sei power rake kana asina kubatsira ngariedza wakariedza sei wakariedza sei ngariedza ndaimwe ndakatumire akanamatiro akapora akanamatirwa akapiwa akapora eka Musundagore anamatirwa vanhu anona imistake unonzi rurimi runenge rwarara payo asi anamatirwa vanhu here Musundagore aiwa anamatira vanhu asi akamushandira akapora Musundagore vanhu unoziva kuti kushandira hakuna sekuru vanoshandira ikoko zvavanoita izvozvo zvikuita dare yakuita sei yanyatsoziva makuti asanambokuenda but ndinoziva kuti kune zvinoitwa ikoko kana munhu achinge ine problem undigire munhu 1 kwete wekuairport munhu 1 anenge ane dambudziko indikukuudza kuti andakaendese nhasi wekuairport ndewekuwetcliff asi vanoshandira kuairport kani handinongoti kwete wekuairport ine handauti anoshandira nekuairport but no ndoona kuti I have videos, I have all the records and the charts and everything akabatsiwa naMusundagore and everything zvakafamba zvakanaka alright so vanhu vese vanouya kwandiri vachichema about Musundagore guys musanibate munobata Sparks ndiane the information the video the contact person charts and everything handit munobata Sparks about Musundagore musandibvunze inini I don't want to be involved. It's okay. You're welcome. Anyway, Mutongi zvibaba izvi Mutongi anoti iye ndiane simba pamusoro pemasimba ose saka anonga achimbotaura patatambovavhizitira tavashanyira but nhasi I think angona kutaurawo paine mumwe ane simba tinogamuchira chirongwa ichi chatashedzwa icho kuti panosangana madzimambo panobvira moto pabvira moto panozovakwa runyararo madzimambo okwazisana kana madzimambo akwazisana nevana imimi zera renyu iri munoisa musoro pasi muridza meterwa vakadzi voisa mupururu vakatsiga mugomo vanombotura kwavanenge vari madzimambo ofamba. Do you know what is ego? My politician I don't know how pass pamaitiro ezvinhu mouth work aiwa zvazvinoita ukuona zvazvinoita ndezvokuti chiSparks maybe vanhu ndoga ndichikudza kuti vana veZimbabwe mune chinhu chamusati manzwisisa zvine chekuita nesimba remweya mutsvene. Simba remweya mutsvene hariverengeki, harine kuti politician ani kana kuti ani handiti. Saka simba remweya rakasimba zvekuti sauchinzwa panonzi simba pari kutaurwa power. Hanzi namakandiwa vanoudzwa zvinhu namadhimoni. Aiwa ava makandiwa unoziva kuti hanzi daidzai anoprofita anoudzwa zvinhu namadhimoni. Aiwa kava ndana profeti madungwe kavaitaura pepe hanzi ana stole hanzi pane mumwe uya ukudzasi uya aiti ndorombesa vanhu ozodidididi ndizistole rekunyanga kwe hame kunyanga kudzasi kuka ndo vanhu uzoti namadhimoni ka stole nomusaisa ndiani aiwa zvazvinoita iwe unozati baba ndoga chikudzura ziko unoziva kuti baba vako kana vachitaura baba vako vakudza chakashata kuti baba mandisaisa vari kukudza kushata kwezvauri kuita zvakaipa woti baba mandisaisa. Saka mukuti muri baba kuna stole. Ndiri baba wako kai vanhu. I notice going stole aiti anopa vanhu mushonga vanorombesa vanhu andasiyana ndo amukuti muri chi. Aiwa ana stole ndo wekuti kana wauya tovati garai pasi tikudzidzisei chikaranga handitika. Handiti unoziva kuti zvakafanana mudzimu nemweya. Mweya kune mweya chaiwo kutenga koita mweya wekutopiwa chipo naMwari anoziva wekutenga ndowana gondwa wemadumwa
wanastole ndokutenga kandi wekutenga ndowatokutaura vakatenga kunani satanism vakabuda pachena akauti ndine satanism kuenda kusatanism unotobvisa mari wojoina saka ndezvekutenga alright ini ndambotara pandakamirira makristu ndowanda umbonyanya ubvunza mukutara nyaya yesatanism makristu kana akakutarisai anenge achitoti zvinoitwa nana mutongi nana samson isatanism yayo aya vanhu yavo vanotaura mashoko ivo vanopenga makristu ndeapi kuti makristu vanhu anotenda kuti jesu kristu mwanakomana wamwari akafa asingatendi ndanani kuti jesu mwanakomana wamwari akafa akamuka iyo ndingatadzoziye iwo nyange ndakasagara pamba penyu ndingatadzokuziye here kuti iwe uri mwana waJoni aiwa muchitenda anotenda ndinototenda kakuti baba wako anonzi John anotenda futi kuti iye jesu yeye andika akakufirai tese tinotenda nyangwe ari musatanism satanism inototenda kuti ariko jesu Bona aspects of the argument that mkristu chika ari very shallow. No, I don't believe. Was that even satanism ya inototenda kuti Jesu Kristu mwana. Kuti Jesu mwana komana Mwari. Handi satani cheche anoziya anotenda kuti Jesu Kristu mwana. Satani ndozviziva kuti Jesu mukuru kwaye. Mukuru kwaye. Obva mutera. Aiwa, unozaza zvinoita ndezvekuti chi. Chinonzi kutera munhu hausi mufamba murodhi motera namashure. Kutera mune mararamiro ake maitiro aita marapiro aita nezvazvaita unoziva kuti mumba munoona kuita vana vashanu 5 handitika vana iva vashanu vanotenda kuti baba vari muno mundevedu ndibaba vedu handitika vanotera baba vavo vana iva vanotera baba vavo asi kune pamwe pekuti baba kana vachitotaura pane 2 vanogona kutera kuti baba zvavakutaura ndizviri correct kwete vamwe mumwe mavo ndoti uyu munhu aurasa nyayo unoziva handiti izvozvo samukeza kuti chii kuti kuona kunosiyana maonero handitika zvimwe inini ndakatoonera kukundana makandiwa ndakatoonera kuti aiwa nzira dzekutenda Mwari dzinofana kubva nenzira dzakadai kuti ndikwanise kutenda Mwari nekuti inini ungade kuti inini ndinzitenda zvinoda munhu kaini aiwa ina ndingatende zvinoda munhu chokwadi anochiziva zvakafanana nekumapendakosti vanhu vakumapendakosti vese vakarasika vese vazhinji vacho kai because kupendakosti munhu kunongopinda kupendakosti kuya chinandoita kuti inini nditaura kuti vanhu vaya havana havaoni zvichiprofita kana nei havana chavanoziva nezvazvo hapana chavanoona hapana chavanoziva nezvazvo hazvisiri zvobaba mutongi kuna na Hubert Angel vanoona ana prophet ana prophet Fred vanoona ana prophet Miracle Power vaone Fred ndokuimba inangu zigo ka tingati Miracle Power aone alright chimbomira guys chinonzi kuona I feel like Miracle Power anoona but maybe atizotembe zvaanoona zigo na Sparks toda mbotaura nyaya yekuti zvakafanana na Prophet Angel wewe nana makandiyo guys katautaura nyaya yekuona asi taura nyaya yekutenga munhu tikutaura zvoti makandiyo kana achitaura kuti anoona Angel kana achitaura kuti anoona T-Fred achitaura kuti anoona nerimwe timu rese boys tikutaura kuti isusu ngatimboprofitai zvinhu zvichauya mberi muZimbabwe munomu zvonyorwa pasi nehurumende Prophet Makandiyo wakazviita vakaprofita kuti munhu angagwa vachiri VP vachadya ice cream and then vacha airliftwa vachakaprofita vakaprofita coronavirus pakuu vakatotaura kuti ndaona munhu neuniform isingamboende patv iriyo iri patv ichiverenga news right unoziva zvazvinoita manjika zvinoitika ndezvekuti kune dzimwe nyaya kune dzimwe news dzamunogona kunyanya kuteerera maningika dzisinei chekuita nekupona kwevanhu zvazviya ndezvemadhimoni unoona zvavaitsanangura paipai zvavaitsanangura paipai kuti zvavaitsanangura paipai ukanzopaitera news dzekuti hanzi kana kuine nyangwe false prophet handitika anotaura zvinobva namadhimoni handitika ndotaipezviizvozvo ungataura kuti iwewe zvine chekuita nekubatsirwa kwemhuri yeZimbabwe kuti munhu achazogara achazotaura news akapfeka nonzi chi uniform
kana tingave masoja emauto kana kuti zvine basa reni kungoratidza kuti munhu ari kuona aiwa unozati kuratidza kuti ukuona ka zvakafanana nekuchikora ungati mubhuku reenglish onyora metsi no jesu akatombosvikira kuti ukuziya metsi dzacho jesu akatombosvikira mukadzi patsime akatomuprofita zvanzi zine nekupona kwake asi after mukadzi aaprofita wakabata obva achiudzwa ti zvinhu zvinofanira kumuponesa saka kumwe kwacho kuflexa power kumbokuratidzai kana kukuti vanhu vanamate mbozvafanana nekuyoyo maybe it was going to be bloody but inenayo kuti unoziva here kuti zvinhu zvizhinji zvinotaurwa nevanhu vari kumapentecost zvinonge zvinoprofitwa nevanhu vari kumasowe vanhu vari kumasowe havabude aukambona peji rekunzi madzibaba mozi kana kuti gwanzo kana kuti rorenzeka tsiro ndo peji rake rekutaura kana nderinongopostwa nevanhu madzibaba end by aiwa samheno ndianani end by pane umwe asingaoneka wokubuda kayanzani koyo hanzi krebi ndiani wakuchumuziya krebi hapana zvosikamo but ndiri kuti same zvamuri kuti zvinhu izvo zvinotsanangurwa kumasowe imimi covid yamea ndikutsanangura covid ndichitotendeuka kumasowe yakaprofitwa kwete neni yakaprofitwa ndichitotendeuka kumasoweka ikatofamba mutumwa micho akatorarama akaprofita futi nyaya iyoyo akatosvikawo pakuparara akafa kunzwa 2014 kunzwa tikatofamba pesa penhau dzaingotsanangurwa zvakafanana nekuti munonzwa ini ndichitaura kuti ndezvandakaita zvozvo ndakaprofita nawe maaccident ndiwo kana kayonemika imi ndichiti ndaona gore rino kwaita maaccident kwafa maanzi kwafa maselebhu akawanda vamwe vanozikanwa ndikaona zvinozvi kwamdzodzi matadza kufambika gore chitanga hatineri kudziona njodzi dzevanhu vakafa vakatedzana dzemabhazi takadziona but asizvo zvinofanira kuratidza nyika yezimbabwe kuti ini ndinoona maningi saka makazviitirei kana zvisingaponeso zvandaiprofita paipaeka ndaida kuzama kukuratidzai kuti kune zvinhu zvakaprofitwa handitika zvinokwanisa kuramba zvichiprofitwa zvichaitika ndozvaizamwa namakandiwo zvamakandiwo aiprofita zvinhu zvakaprofitwa kudhara asi zvinhu pane imwe nyaya ndaida kupindura zigo yakafanira yataurwa namakandiwa yakati hakuna muprofita anoprofita chokwadi ko imimi zvamunozoprofita sezvichizoitika kuza timbopapindura ipapo vamakandiwa muninzwisisa mina tandapedza no havana kudaro wakati zvoni hakuna muprofita asingapotse alright it's okay right vakati hakuna muprofita asingapotse kuda kuti kune mamwe maprofets akaprofita zvinhu zvakawanda unoziva here kuti togona kuprofita iwe togona kuprofita zigo asi tamuprofita agoenda kwasamsoni aenda kwasamsoni obva anopiwa kundiso kuti pamidhia tiri kutaura kuti zvakati zviuya kuzoitika asi nyika yese yatarisire kuti zigo anofanira kuita se kufa but zigo nenyaya yekuti anzwa nhau iyi kune kumwe kunhu kwakatomboinzwa kwavanofamba right ouya kune uyu obva aponeswa kureva kuti chaonekwa nemweya chacho unobva kuna Mwari chaiwo unoona chokwadi chisingapotseki asi ugokundisa zvasiyana nezvechitaurwa naStole kazoti ndoya ndokupai madhimoni mweya wemunhu usingakundise Stole ndianiko isu tinotaura zvokuti zigo ndopi alisumuziya Stole ndokunzwa nyaya dzake zvikuyo ndofuka asanyatsosinamedza Stole mumwe mudhara wekunyanga Manicaland kunana mutare anowanzokavha Rusape anape Malonga Mutare ng'anga so Stole ndisekuru apparently vanobatsira vanorombesa allegedly and vanoita mamwe mabasa hobo echivanhu anoti tyisei pane dare randakapinda ravaipomerwa nyaya yekuti unogona kuuya uchida kurapwa kana unogona kuda kuuya uchida chii vanogona kupa chinhu uchifunga kuti pamwe ingori nhekwe kana kuti ingori just zvimwe zvinhu zvinongopiwochi kana ngopiwa kamudzi kunzira mudzi akovhuka zvinochinja then paunozoda uzoona kuti kana kaike disoleyo but kuti handakutoda mombe kana 15 mbuzi ndakakurombesa ndezvokumanikidza zvazviva ndezvokumanikidza ruzhinji rwezimbabwe kumbonyikidza anonyepa mvezi anonyepa hakuna zvinhu zvakadaro izvozvo nekuti zvazvinoita ndezvekuti mambo anonyepa kuti chii zvaitaura naprofeti ini pandinoti profeti Makandiwa was right pa1 chete paakakwanisa kutaura kuti maprofita anoudzwa zvinhu namadhimoni paipa
ipapo ndopekuti akakwanisawo kutaurawo vanhu vakaita zvasana stole ipapo yatotimba stole nana stole paaitawana ngauye kastole apa afembere handi ane gore stole ngaafembere apa ngauye afembere ka warumbobatikira masekozi enyaya idzi aya angabatika pari kupisa ka stole tanzwa nekuvatsvaga sekuti stole kana kutora vhidhiyo rinoenda vabatikire vanenge vatiza akutotiza pari kupisa ka kandoda isusu apaombe nzuma nosatoda zhinji vatize nezvo ndakatonzwa masango chaichaeka achirasa nyaya kaleso ndakatoda kuti vanhu vakutiza aitase masango aiwaka masango akabvunzwa kuti profeti ningi ndiprofeti vechokwadi here profeti ningi ndiprofeti vechokwadi hongo vakazodai vakazonga vabuda vakadai nemozambique nyaya yatoda kuzama kutsanangura ndekuti uri kwanisa here kuenda kuchechi kunoprofita chinhu chiri muchi muhomwe nekuti kwakanziva vanoudzwa zvinhu namadhimoni nevanoudzwa zvinhu nachi nemweya wechokwadi anditi saka isusu tinoudzwa zvinhu nemweya wechokwadi ka nana masango vanoudzwa zvinhu zvimwe nemweya wechokwadi ka zvimwe namadhimoni anditika ndo vatiri kuti isusu ngavaita sei ngavauye apapa parudiwa vanhu asi vanhu vanonzvenga nyaya nekuti ndoda kupiwa raisi ina asopiwa raisi namakandiwa kai ina ndikona ndopfeka ndakapfeka wachi yangu inodhura ndendakapfeka hembe dzangu dzodhura ndinefamba nemota dzangu dzodhura imba yangu inoenderana inodhura nayo handiti saka hasoda kupiwa imba hasoda kupiwa mari hasoda kutera chokwadi zigwautize zigwautizati panzi ayo zigwa right ari kuziva zvikuitika because ndi kanyaya kacho ndo ndiaiva nako ndiana neinterview yakaita saka ini sandikuzama kutsanangura ndezvekuti nyaya yedu toda kuti iite clear vakomana handiti zvatoda kuti nyaya iite clear varume ndezvekuti imimi makati mutongi uya kuno moti samson uya kunoko motogara panapa zigona sparks handitika yoita 4D chatoda kutsanangura ndechekuti ngatibudei nenyaya yedu pachena chaipo chaipo munokabvunga nyaya usataure nyaya sekuti ukutya nyaya yako kana kuti uda kuzopiwa raisi kana kuti uda kuti vanhu vokwamakandiwa senininika ndatoneta nekubatsira vanhu varikubva mumapentecost vanotaura kuti hanzi anouya kutaura kuti abirwa foni zvingongwa kumusic abirwa mota zvimwe hameno kusati kwaanga anyeperwa kunzi mota ichazopfuura nepabhodhi obva abirwa zvimwe atsotswa mari anouya osvika vapwere vangu vanendinawo kana kuti vanenge vari kugedha vanotambira vanhu kusanganisira nesecurity vatonetawo nekuti vanozouya kwandiri kuti chiremba kune munhu ari kunoko ari kuti inini handikwanise kunge ndichizonge ndichibvisa bhutsu neondabvako fuck off bvisa bhutsu hausoda kubvisa bhutsu kupenda kozeri kunoko ona kuti hausoda kubvisa bhutsu wadi kubatsirwa ikoko kana kuine mweya wechokwadi saka nyaya tozama kutaura ndeyekuti vanhu vaiva havasi vese vanogona zvese handitika inini yangu chechi dai ndakaita pentecost trust me dai ndichizadza vanhu chekuti pano nekuti kunopindwa nevanhu vane mweya wechokwadi nevamadhimoni kwedu isusu kugedhi tokwanisa kutokumisa inani wakamboona unonzi kubatwa kwevaroi kwasamson nenguva yekubata varoi ke ndichibata varoi chaicha zvokuti vamakandiwa vakanazopfuura nekoko zvakanaka vakaona maitiro ande ndichita nawo nyaya yaka unogona kunzwa vachikomera vachiona vanoombera maoko tapa kubatwa varoi apa but kupenda kosi munongoona vanhu vese vakangogara muroi mbavha mhombwe nezvikwambo vakangosangana vatopiwa zvigaro vachingoti amen because vanotozotopiwa dzima dzima katopiwa zvigaro vatoo nemabheji echechi vakunzi ndo mahanzi machika nekuti kana vanenge vatopiwa zvigaro zvonzi pakanzi paridiwa 1000 kana 10,000 izvi inobuda ipaposegerereyo kana tichizodya mari yako after tabvisa chidhoma wakone kumbobvisa chidhoma kuti sisa hatikwanisa kurarama nemunhu ane chikwambo uchipedza vanhu uchikanganisa mhuri yezimbabwe alright tiri papo pamakandiwe papa ndika wamutongi makati muri kuda ivhu ife nditenge nepamashure mbijana muri kuendere musi sunday kwamakandiwa inani achana chimwe chiri chandirumbokwata baba ndiri gomo guru kwamakandiwa handi nhasati alive toda kuti azonzwa vhidhiyo iri tiri kuti wamakandiwa tipewo ivhu riri pachechi penyu nekuti chikonzo chandiri kudira ivhu inini tinotoziva kuti une zvimwe 1 2 3 zvaunenge watoita pamusoro pevhu rako pachaungana vese
atirambe kuti munamata ndinoona kuzona munamata kunge imimi pameso yenyuka munogona kuona sekuti munamato plus hakuna munhu ane azopinga nyika yake imi muchiona nemeso yenyu antoya ega pakati peusiku oita zvinhu zvake asi kusatoziva kwakafanana nekufa wakambonzoshukunoda ndo zvakafanana nemi munhu anenge achinamata naye makandiyo kusaziva kunenge kwakafanana nekufa plus paipo panaida kupindura sorry Samson iye makandiwa chinhu chatoda kutaura panapa ndechekuti makandiwa ari kuda kuona vanhu vanoprofita zviri muhomwe. Nyaya yedu haizi kuzongoperera kuna 6 isina kuenda kuna 9 munzwisisa tiri kuti isu taprofita kuti makandiwa iyeye zvakati wabuditsa mari aisa apa isu pane yandaona vhidhiyo yachitaura zvokuti hanzi inini nokuti ndine mari ndini ndaisa nyaya iyoyo kana iwe close mari yako touya tozoprofitawo zvatinenge tiinazvo ngaclose mari yake 1 million ena basa inesu togona kuibata pane zvatinoita but isu tiri kutaura kuti iye toda kubuditsa maprofita echokwadi muZimbabwe ngaclose mari yake toenda ikoko tonoprofita iye oprofitawo makamera vanhu vese voya nemakamera ikoko tese mwe nomwe achiprofita magaya achiprofitawo zvake apa Hubert Angel achiprofitawo zvake Tifred apa Mirapo apo zvake achiprofitawo zvake tochiti tese maprofita ese ane mukurumbira hande tinosangana ikoko tomboclosesa zvemari wamtongi saka pakasabuda ivhu amusikuenda ini ndoona tokachikamera ndiriko nchitokumhoresa nange pasina musazowana ivhu ndatinoona ukachikamera ndiriko unoziva zika ndikupindura Sparks ndibatsika imi nanchau yangu ikoko unoziva zvinoitika mambo Sparks yandikupindura nchiti chisingazive vanhu ndisana nchitaura kuti chinonzi mweya kaufa wakakwanisa kuchistada ukachigona nyange ukadzidza zvinenge handitika zvinoitika padhiri area ndezvekuti chigemu chekunamata ichi kunamata asi iri gemu vanoriziya handitika igemu igemu achigemu chokunganisa vanhu apa makanda ari ngoda kuti vanhu vese vauye ipapo kana apedza vasuka kuuya vanhu vese ngavauye tikutoda vanhu kwaprofeti makandiwa kunonzi kuyuchi UFI ngokutangira ngoziva kutanga pana Basilica uyai mese vanhu vese handitika kuzonopupura chiprofita chaicho apa kudiwa inonzi profesa hapasi kudiwa anobatsira ndase pakudiwa profesa handika kuprofita zvinhu handiti zvazvinoita ndezvekuti isusu inini kusaidi kwangu inini baba ndikati unonzi nomen handipotse chiprofita inini handipotse chiprofita zvavo zvake zvaitaura zvozvo kuti hanzi kune unombopotsawo kana ndapotsa ndonyarara kana usingaziye zvekutaurwa nyarara handitika saka kana ndapotsa ndonyarara moyo mangu kuti ndisati ndapotsa asi handipotse handitika nyaya yechinjiri muhomwe mambo ndichimboona chikwambo chakawanda mumba chandisingaziye chakarombwa makore apfuura ndotadza kuona bepa rangoiswa muhomwe apa ndozanzi ndapotsa bepa saka vanoona asi nhau yekuti nhasi wangu uyo wasina kunatsodya zvakanaka ndesaka ndaiti ngavagadzire chikafu zvakanaka profeti makandiwa chikafu choenda patafura maprofeti akatadya asida unozotaura kuti inini nzara ndazobva kumbanisa ndaidya kana ndaita sei handika kana kuine inini hangu mari yangu ndinayo yakawanda kana kuine vari kuti ivo handitika kugeza kwanogona kubva usinazogeza nekuda kushaya sipo ngavatiudze tigare taunza sipo sunday isati handitika saka ndo nhau yedu yatiri kukumbira kuti isusu tichange tiriko kuchechi tichiona nhau yechokwadi hapana nyangwe ujecha rikasawanika achange ariko nyangwe tikasawana zvimwe hapana munhu achakupai jecha wakomana akutyawanotya hapana munhu achakupai jecha I saw comment yaBishop Nyamakanga vachitaura kuti zvoni kojecha nderei kana chinoprofita nanoprofita chete. What's your take on that comment? Mamboionawo uya anonzi Bishop Kelvin Nyamakanga anditi ndiye asafana kana kuchitungwiza futi kwenyu uya anachanoona ngagare pasi Bishop wapi andi Bishop uya anana chuja ndaona ngikomendi yake uya anachuja anoziva unoziva here iwewe kana uchipinda vazhinji kana uchipinda mumusha wakarombwa ndinogona kubva neplate yangu kana kuti nendiro yangu oro nembiya yangu ndomboti ende motora ivhu riri mumusha muye naro pano ndisati ndapinda mumusha memunhu
ndotarisa soti zvingani zvinhu zviri kutambira pamusha pano, ndoona kuti right pane chakati nechakati nechakati zvinhu izvi hazvikwanise kuzotikurira here. Ndoona kuti amaya hapana chinondikurira ndakuchipinda zigo maglazi makotsira ari right. Tadaro saka uya anonzi Bishop Kelvin. Ini ndiromboda kuti Bishop Kelvin ka auye agara apa. Indakagara panapa. We can organize that. Bishop Kelvin ngavauye kunoku, ndoda kutaura naye. Iye ndoda kuti inini ndoda kugadzika something up. Chandoda kuti anamate achirayira. Oro ndoda kumufemesa mafuta angu inini. Muno wakwadza. Ndoda kuona kuti anopasumuke pakagara. No, Bishop Kelvin muno wakwadza. Mwana muduku wanga anyara. Bishop Kelvin zvanogona ndese. Vanotaurisa. Zvinogona kuna Bishop Kelvin. Hallelujah, manzi nodiwa. John 13. No, tira zvakanaka zigo. Vakomana vanorwa wedha ndire. Vanoparidza maevangelist. Ndo zvandikuedza da. Aiwa wewe wabatsire vanhu vari right. Right pakuverenga. Pane takaona vanoverenga re. Vari right pakuverenga bhuku ravanoverenga re. Zvine chekuita Bible shoko, pakuverenga shoko. Unosaisa Bible. Plus Bishop unozati ane zvinhu zvaakaprofita kumashure zvakatadza kuitika muno muZimbabwe. Ndezvipi? Zvakawanda. Tikazviteerera. Bishop ada kutorohwa. Andatorohwa. Zvakataka series zvirongo. Asi kana inini ane makwikwi. Inini kana ane makwikwi nenangu. Inini ndakazvimirira iye Bishop Kelvin. Ndinoona kumukandira mhepo murudzi rwake. Aibvise. Kana ane nharo. No, chingokana paari kuti kubata rasina mhosva. Kana paari kana iye ndiakomake nevana vake. Iye ndiakomena ndikapane mhepo yamuna kukanda kana paari. Auzacho inje ndakamaka ndechekuti handidi ukanoda kutopindura ndezvandaona. Pakanaka. Handidi kupedza nguva. Unozoti uya amenoda kupedza nguva se Bishop munhu unozoti chika. Ngwani Mwari cheche akatiregerai vadika havana zvavanoziva uye kwandiri. Mana Bishop waiwa wakaita seva unofana kuwaregerera. Unofana wasiya vakadari. Vanozvanoziva. Regedzai vauye kwandiri. Ndine a critical question ndinayo kumana. Ndine video ra Sekuru Musundagore. I think this question has been on Sigo Bosigo the way I know now Sekuru Musundagore. Anaona nga wasina power. But I think ndakuta say ini ndichatara nyaya iyi ndikambata Sekuru Musundagore waitira kuti vanenge view vainayo pamusoro penyaya kwamakandiwa waiti no chatinoita isusu andika vadzimu vanosvika patiri havasi vadzimu vemafanizi vekuti munhu anogona kuisa raisi muhomwe then wobva waona vadzimu vanoona zvinhu zviri spiritual kuti pakaita chinhu chiri spiritual like paita chikwambo kuti wamakandiwa kana mini big up Magaya is one of my favorite prophets. Saka ndichivachiya musoro mangu. Right. But kuti zvona anzoni pafana kuisa chinhu chiri spiritual. So that mudzimu inosvika patiri yaya inokwanisa kuona zvinhu izvozvozvo ndo engu yavaitaura iyo vachitono it's just like pakangoiswa kana kuti memory card kana makaiswa kana kuti kana karapa kana kamusoja ako kana payapo wanasekuru vanosvika vachiona zvinhu zvakadaro wanoona something chiri spiritual kuti pakanza paita chidhoma paita chikwambo paita chido paita kuti ivo nozvinhu zvavanoona. Scan question yangu kwavari Sekuru Musundagore inenge kuti avaudza kuti zvinhu izvo zvine tsimo momwe maprofeti Makandiwa ndiani. Vakuti zvinhu zvofanira zviri spiritual kana zviri something chiri spiritual like Makandiwa is a spiritual being. Chii chinovatasa kuisa zvinhu zviri spiritual muhomwe imomo. Kana kuisa chidhoma Makandiwa kana kuchiisa muhomwe. Kuti vanhu vakuonesa. Amana Makandiwa is a man of God. Makandiwa is a man of God. But munorangarira mimi shoko. But mimi munorangarira. Musundagore. Aiwa Musundagore. Aiwa Musundagore aka. Musundagore aka ana basa. Munorangarira mimi kuti Mwari cheche akataura achiti tida kutaura panawe kuti mimi munongoramba muchingoti muprofita Ningi is a man of God, is a man of God, is a man of God. Muchabvuma rini? Ingoni zvakataurwa kunzi kuchava nemaprofita enhemawana achauya achati gomo ibva apa enda apa, gomo iyo ibva apa enda apa zviremasumuka asi ari maprofita enhema. Zvinokuita kuti iwo weshow kuti Prophet Makandiwa muprofita wechokwadi chii? Wanopreacha show. Aye wakani. Chakanzi tichanamata nevakaipa tichanamata nevakanaka. Zviriko Maprofita enhema ari kuingwani arikuya chibviritsa vanhu. Chinonzi muprofita enhema baba kuti inzwa kumhiri kwegungwa. Tira kutaura nyaya yakaitika pasi pano. Kumhiri kwegungwa kwanditika kwakatova nemaprofita echokwadi neenhema anga akafanana nemaprofita aBhari.
ekudembura maprofita echokwadi musoro akazoita nana-election ndiyandeerija pachishona vazotiza vachinogara musango handitika ukada kutarisa those prophets vanhu vekutoti vaitovemo muprofita nemhani kwanisa kutoprofita baba munoziva here imi kuti ana makati vese vaprofitira nechikwambo isa chikwambo chechecho chinoprofita baba dumwa inotaura kuti pamushapo pakadai isati zvizive vanhu vanga izwaka inini mai wangu chaiwo chaiwoka vainamata kwamakandiwo handitika nanhasi vantoimba vaitoimbawo neikoko handiti mai vangu inini vakatoti vachibva kuchechi zvese zvazvinomboprofitwa vakatoti vachibva kuchechi vakatobva vatobirwa kuchechi unzwa but izvozvo zvinhu izvozvo hazvisvo zvinokwanisa kuti nditi makandiwa se usina kuzviona kuona munhu hamanikidzo kuona chinhu chakabatwa nemunhu handitika but isati nehera ana madzibaba ana sekuru vana dzin'anga vekuti vachitobvawo kunotoshopera vachobva kunobatsira vatobva panhinga handiti vanogona kusvikawo kumba vachitonzi paitika dambudziko rakati tete vafa kumusha kwakati pana papinda mbavha chichi hazviitiki isusu unoona kumasowe akuitika manje chinenge ndikudze kumasowe manje zvinoitika baba kumasowe kunoprofitwa munhu kumasowe baba kunoprofitwa munhu uchibva kugedhuko baba wakanhongo uchibva kugedhuko kuti uyu munhu uyu kauyu ndinhingi uyu munhu yauya pano akadai zvese unotsanangurirwa zvese ofuma asi ndaona masangana nemhepo iyo kana wauya kuchechi kaiweweka uri kuya kunochengetedzwa handitika uri kuya kunogaidwa nethe holy spirit nemweya mutsvene saka iwo unotarisirawo kuti kana uchingouya kuchechi ubvawo kuchechi zvinhu zvichikusununguka kuti utosangana nenhamo ane matambudziko anditi kozoitawo pamwe pekuti hapasi kuti mwari arifanira kune kumwe kufawo paunenge uchinyatsonamata chaipo ndopaunotosangana nematambudziko chaiwo mbo zvinoita satani anditi ndozvaita ndimbomira unamata mbodzi indaiti ndikanamata siterekeka satani aibva ndibhura sitereki madays aneni ndichingoita ndikuita satani aitese saka makristu bhaibheri inotaura tanzi those who live godly in Christ Jesus shall suffer persecution avo vari kunyarama muumwari handiti satani achavashura anmona saka sometimes unoona kuti tobva kuchechi watonyatsotongo musikana ndakatona achitonzi rest in peace akatoti accident achibva kuonait atondobva munamatira breakthrough mambo munoziva here kuti isu tinoimba kuti kufa kwemutendi kunofanira kuwanitsana nguru nyange ukatambudzika zvinenge nyange ukapfuma kunofanira kuwanitsana nguru magariro andakaita mutendi utori nekodzero yekufa magariro andakaita handifaniri kunzwa kuti chiremba Samsoni wafa wachitambudzika wachimbunyikidzika aiwa ichokwadi bhozi zvafanana nemamwe maprofets mamwe anotoprofita rufu rwawo ngwani kuti inda kufa asi ndiri pano pandinozoramba pandoziva secret kosei nhasi maprofets mazhinji aya acho ana makandiwa vanani akafa sanhasi anoda kuita 12 days asati avigwa konguva yese anenge ari kupi hafinana uye munhu muhombe kainenge ichirongwa malogistics muhombe ndiani kana yaguti pana paine mamwe mamembers church anenge ari kustates vamwe anenge achibva kuba anenge achibva kuba anenge asvike yaguti yakaita mazuva mangani je yakaita mwedzi wese alright ipapo iyo ndichazoidzoka ngwi question yangu yandichazoenda aiwa inini yoyo ndoipindura manje mambo munoziva kuti pana mwari havationi takasiyana isusu isi ndisinozvona takasiyana handinoziva mwari vanotoona tiri muzera mumwe chete handiti vanotida neukuru hwedu ipapa I think pane mamwe maarguments kuti ini handingatinina I don't think kuti munhu ane influence atika mwari vanomuona semunhu asina influence I don't think so because hata nezvemunhu akaita sapresident andika wenyika I don't think kuti mwari anoona president sasheriff because sheriff zvaanotaura kana action yaanoita haiaffect vamwe vanhu vakawanda but president vakataura kuti zvoni chakati zvogona kuaffecta vanhu vakawanda I don't think kuti mwari anotoona mwari vaiomesa mwoyo wafaro mwoyo waNebukadnezar havanoomesa mwoyo wasparks vanoomesa mwoyo wechi kune inonzi people's choice kanditika president is people's choice president vanodiva nevanhu handitika kuti vange pachigaro tisi takavasara aiwa tiri apa tisitaka zvemusic tati president is people's choice handitika president zvavari people's choice
saka tinoda kuti isusu vana vedu vezimbabwe ndivamunangagwa vatisiya tinoda kuti tese tinofanira kunge tiripo sekungoachuza kwatakaita sei because patakavachuza isusu takange tese tiripo mabhokisi aya tainozovhota tese toisa risiti mubhokisi toisa uitese ndo zvakafanana nemuprofita mukuru akaita samakandiwa akaita sabaguti akaita samutendi akaita samwazha. These are big prophets vanofollowiwa navanhu vakawanda. Imi munotora chiremba Samson pamunofa imimi vanhu vese vamakabatsira havauye kune mwana ngari kuSouth Africa kune mwana ngari kupi mambo Jesu musi akafaka Jesu paakafaka kune vaitwa mukati vaiti ngaurayiwe asi ndiye waunzwa vazhinji vanhu ndo vakatoti Jesu ngaita sei ngaurayiwe handiti Jesu rufu rwake rwakaprofitwa Jesu aprofita rufu rwake iye akariprofita handitika Jesu paakatomutsa vadzidzi achitaura kuti hande chinonama chaka akanga atoona kuuya kwenhamo yani yake handitika kunosvika pose pakuzopfugama padoo pese pakuzochema misodzi yeropa Jesu akanga ona rufu rwake baba. Saka isusu tiri kuzama kungotaura mungatendera imi muchiti ningi kwazodai ningi mukuru isi tiri kuzama kutaura kuti kufa kwemutende varume ngakuprofitwe kufa kwemutende nyangwe kurwadza nyangwe kusununguke ngakuve kuine tsananguro ndo zvatiri kutaura isusu. But inini hangu pangada ngokorekta chiremba ndepekuti zvoni Mwari haatione takafanana kuna mwana influence handimukona zvakataura namakandiwa izvo zvese zviri kuitika pasocial media now is because ndimakandiwa akaita se akazvitaura dai zvakataurwa nasherifu ngadai zvisurumboita akaziko kuti aziko anopenda zigo iko kudenga kwacho kutori nema12 elders but pano panaida kuvunza ini ndepekuti tatenderana here kuti isusu tiri kuti vamakandiwa akangofanana nawo nesu ndiprofeti like isusuwo futi iyewo kana tapedza kuprofita iye achaprofitawo apa isusu isusu hatisi kuda kuti iye ozoti inini handikwanise kuona chauinacho no ini ndakudaidzai kumabiko angu andika munoita zvandiri kuita kumabiko angu ndakudaidzai kumuchato wangu inini andika makauya kumuchato wangu kana ndakudaidzai kuprogramu yangu inini munoya muchiita zvekuprogramu yangu makazondidaidza kwenyu hapana imimi kana makafana ndika ndakafanana mangoti mimi next week yacho moti ano zvakaitika kwamakandiwa takazviona and everything zvakaitika wakauya wakaita sendika but inini ndiri kukokawo maprofets ese ndikukokawo kati handimuri mutongi mone mukukoka nganga dzese ngadzuye pasuwe rangu panapa dzitese handimukona padzinosvika vanhu protocol yenyu ndinovaudza pekugara ndinovaudza zvekudya ndinovaudza zvekuita kuti program yatanga tayapera so izvozvozvo hazviite pakuti ivo vari kuti huyai mutesta ini huyada kutesta imimi saka kuti muzotanga kuvatesta futi handimukona otanga kuti zvoni wamutongi menyu mune memory card chiremba menyu mune karuva manhingi muneyo it's something chisiri practical saka muri kureva here mimi kuti n'anga nemaprofita taenda koturi almost 1000 mumwe nemumwe anotaura zvake zveshuwa mumwe nemumwe ese ari pepapa anonga kuti mune chakati tichapiwa 1 million here uye mari iyi isati toda mari ndotanga kuinzanzi iri kubhengi keza tisi vana vadiki keza toudzwa mari iri kubhengi tati toda mari inenge iri mubhegi sparks itoripo ipapo apo zvokuzoudza kuti mari iri kubhengi tipe bhengi kadhi rako tizodini disqualify because paunzi chogona kutonyorera pasi and that 1 million ofana because vakati havatorina auna kupindura zvese zvandikuti vachatokuereta so vanokuereta ndika muchanyorana pasi vanofanira kuzokupa mari iyoyo vakasakupa you're going to sue him for that andika saka ndo mamiri akaita saka tati isusu taenda tiripo 1000 obvious achida kutesta munhu wese zvitoka cup clash manje kune marounds vanozopinda kumafaina saka mukutisaka kapuklash here apa toda kuti vavana vadika musafananidze toda kuti vavana vadika makaya makawana ndika chakugurupai ndika chakugurupai mombotanga mamboona zviri muhomwe mani
kana mazigo kana muhomane anenge agone papa ndika musira kana ma 15 ndika mopinda mufinal muona zviri muhonge kati mani nomumwe overseer ikoko kati bati then anakazosara maoverseer atidi kutaura nawo aya pavanototonga fana kuhwanda kusiruku waya vanenge vapase vese vanenge namakati vanofana kupinda kusiruku tisikada kutaura nawo vanhu vaya ibambo pachine dzimwe nyaya here kuti mashoko menospatse uchine zvimwe zvadabvunza I think mubvunzo wangu ndabvunza mubvunzo yese because mataranga chita conversation inoika. You know what I like about my podcast here is sort like question and answer techi discuss. So my topics my questions ajoga anenge ndinawo anenge atopindurwa kudhara anenge apindurwa saka ndidzosa ndiri chiremba pepe kuno kuti chiremba mamboti chipepe you know zvato answer kudhara saka I don't think kuti ndichine question but vanogona nge vaine zvimwe zvanogona kutaura zvanofila no taziya tozvidiscuss dai titange na baba Mutongi. Inini nyaya yangu yanoita kuti nditsanangura apa kuzuva resandi tinenge tiriko ende tiri kukurudzira munhu wese kuti aveko. Ini hangu semutongi ndiriko ndatotenga imwe sutu yangu nhasi ndopfuura ndichiitora mutauni mongoona munhu anenge akapfupika pavanhu vese motoziva kuti mutongi asvika. Tadero toda kuti tinoprofita zviriko. Masango akasvikawo. Masango ndiye uyo isango kairo tinongoona rasvikawo mese makapfupika. Aiwa isango alright zvisidei tinomuona ariko yachatonga sango ndozvakutaura musaimima kumana munosaiza masango andini ayo tisi kuti edu tinomusaisa ka tinomuita sei mumwe wedu ari pagiraundi sesu masango ndi-elder zvekukura zveage yake handiti kubva tichitokura vana zigova kuzvikora vaiti vaingosangana namasango vachimwenzi kubatsira maki handiti zvazvinoita ndezvekuti kana vanhu tiri panzira yekubatsira vanhu hatiwanze kuita nemacompetition handiti hatiwanze kuzvipupura tinopupurwa nevamwe handiti saka nawe uda kutaura ndekuti hatinganzi masango isu hatidi makwesheni akadaro ekuti ningi munomusaiza hatisukuita bhaisikopu kasi drama hatisiwe drama kasi maybe ndinogona kuwithdraw statement rangu kuti munomusaizire munomuonawo sei panyaya dzemweya idzi aiwa rekedza ndipindure ipapo mbishana zvakafanana asi munosaizire wamasango zvakafanana nekuti imba yakavakwa nasekuru vedu handiti imba yakura imba inozovakwa nababa vangu inini imba yakavakwa nababa wababa vavo ivo vanogona kusada kuigara handitika nekuti imba iyo haichavaitire pachoice yavo kureva kuti ava tinoti ndi-elder futi bozi akura mufesu but patinenge taakumhanya isu murelay iye anombosara akagara achitarisa kuti chiri kuitika vanombosara vanotozoya kwatiri kuti kuvapfana apa muri kupaita seya toza kuti mundara mirai moni tifinishe chinhu ichi votoona vatungamidza mberi vakanofoila nesu takunyara noza baba wakafoila so munonyara chekuti pano mukazonyara manyina baba newe nemwana wacho wakunzi kuzvino zvakunzi chiro chaakafunda chii mwana iwe mwana ndikutokutaura izvi kuna mwana risingafanira kutungamidza wakaita sana iwo wakaita sana masango hatifanira kunge tichivatungamidza pamberi hatifanira kunge tichitungamidza vana musingagore hatifanira kunge tichitungamidza vanhu mtongamana ndihaka musubiri ndikangogara parisaidi naye ari achidzwa hope arisanambogara naye basi ndikatazobatwa nehope unenge wakabata plus inozati ukagara padhuze neni wabva kupomba unoneta unoneta power iripo somawani pane musuwo wakauya wapomba uyo
akazaka kushaya maki azotaiwa pamberi pangu no oaiti that day waiziya ziko zvakaitika musi anga takagara bhamba chiremba tichiiziya chiremba takavaisa pakona I think vanofana check out that podcast takana chiremba takavagara bhamba so obva watinya makisi ndakatsvaga makii babandazongomaona ari motambao pamberi ndakamudza ndakati Sparks kana zvese zvawaita zvine kuirana nachiremba tichafamba zvakanaka kusvika tichioma but pasina izvozvo Sparks uchiona zvichaitika ndine kavhidhio kacho ndichitorana naye tichitaura tiri panze zvakanzi mbirai muone ndakuvabata nawe kuchena chindakavaka ndamutsura panza zvoda kuite zvamenako hapana mbotora nguva takati chingopota podcast nosati mvura yakaita sei mvura yakabva yanaya mvura yanaya vashamaki yemota apa isitamutsa mota dzedu manje taita laini nanasigo tauda kubuda akungotendera uyu aendakadai ndakatsanangura ndakati uyu munhu apombo uyu unoona ndana pasaidi pangu haupikise inini wabva kupomba ndakachorona kupi chinhu I don't know why ndosaka vanhu vaikupadzichi kunational TV vanhu vaikatwa ndizvoyokodza vakomana kuediting uko anomaona kubva pa 1 hour 30 baba kusvika kanati pa 1 hour 40 pesepo baba chingopakata mongopaisa papo pega mozoni pakunoko then iri vhidhio rombobuda saka ayo mamwe mashoko mapfupi edu tichipedza kutaura Samson ozopesawo kutaurawo iri simba varume sezvo ndambotaura paipai ndikati madzimambo akanga asangana zvafana mambo akakurisa akachembera haaregedze kuzogara pachigaro chake asi anoti mwana wake anomuteedza wekutanga ndiye anoti chitaura pamwewo pavanenge vati mwana ada unotiwo resvike kuti ndipoedza kupindura asi kupindura kwako kunenge kwakaita se kwakaneta kureva kuti anenge amunhu mukuru saka tikutaura kuti isusu tiri madzimambo patinotouyaiko kwamakandiwa tikutoda macheya akanaka hatidi kuzopa macheya eplastic aya ekuti tikagara anodonha tochikoka ende ipapa makamera anenge akabatidzwa ogara pano panofonyoka zviriko here izvozvo uye tiri kuda kuti kuve nechikafu chakanaka chikafu chacho chinofanira kupakurwa tichiona bosi chimwe chikafu chikazoya pamberi pedu tozvimbirwa tatanga kumhanya kuteerera nguva yekuzotaura zvakawanda inogara muzingeza 5 muzingeza 5 tangu pa muzingeza kuenda pa FM ratodya wangu chikafu atisiye saka totenda vamakandiwo unoza pamwe pali padambotendi kofutika ona vamakandiwo zvavakaita ichi chinhamba chavakabuditsa ichi chiri kupisa ende idzihope dzavafureziremba vanhu vamanyamanya bos unoziva kuti chiika kana muri makomo nemumaninga iyo zvitanzwa nekumupinda kwete bho tichimhanya kuti maya tofanira kunoona chinhu chipi ende iyi mukuru yamavhura kai ndichazongokupai sando pakamera nguva dzakapera right zvakanaka inini hangu mashoko ekupedzisira ndingangode kutsanangura ndeyekuti totenda nenguva yaita sei yatapiwa kuti tinge tiri pano nasuno saizvozvo zvinhu zvakakosha kuve pano nhau iripo ndeyekuti nhau yanyanya kuitika ndeyekuti even kana ukatarisawo mubhaibheri kana kuti ukatarisawo munzira dzekufamba makatombaone nhau yekutestana masimba yakafanana neyakaitwa nana Aroni kana Moses yekubvira kwakazoitika tsvimbo yaAroni. Saka nhau iyi iriko vamakandiwa vanangana pawatadza kuti vanga vachitesta maprofita echi enhema nechokwadi asi ngavasazvisiwo pamaprofita echi enhema nechokwadi handiti saka tiri kutenda vanhu vamanya chaizvo panhau iyi kaisofara vamakandiwa ende izvozvi zvika vachatowedzerwa makore uchenjeri. Solomoni chakaita kuti apiwe uchenjeri, chakaita kuti apiwe simba uchenjeri vakanga angori nawo apo vamakandiwa sofa vatombovafananidza naSolomoni vashandisa uchenjeri wakakura. Izvo zvino maprofita anga akatorelaxa kuna masitori kana sendi kana dola chairo izvo
vakuchimhanya kunonamata mumakomo nechine mvura kunakwaikuita vada maripi mari iyoyo saka uchenjero nyange makasazobudisa mari asiwo maita magadziriso chipo chakaita se chakanaka kuti ruzhinji rwezimbabwe ruita se ruziye runamata saka tinotenda mhuri yezimbabwe ngati musakanganwa kunamata musakanganwa kufambira mhondoro neombarume kuti mubatsirwe munotendwa asi ndiri kuuya chete netsvimbo yangu ndoda kuzongoshandura tsvimbo chete kuita nyoka muchechi imomo ka1 ndobva ndanogara panenge pakagara makandiwa. Right, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, we are out.